seZANU PF tarasikirwa zvikuru. Ndinodazve kuti mambo chiduku wakamirirwa naishe wedu achataura zvake. Indirimo ndizvo futi kuno kudunhu kwedu kuno, imi muri pano, muri kuno inogara kuno kumakono wese. Ngatirambei takachengetedza nyika yedu sezvaitwa nemukomana. Ameni. Ameni. Kana muchida kuti kuchengetedza nyika, koshesai mambo, koshesai sabhuku, koshesai kansela, koshesai zvakare MP wedu wetinawo Honorable Muswere, mukoshesa president. Handizvo? Kuno mbeu makapiwa, fertilizer makapiwa, mvura iri kunaya zvakare. Saka munozoda zvakadii? Toda kuti titende president naizvozvo. Provincial chairman wemaho veteran, ndoda pakutenda hangu kukuru nezvakabatwa namukoma Michael panguva yavo vachikurarama pamberi ZANU PF pasi pasine mhandu. Kararapa is my brother. Kuenda kwavakaita hondo vachibva kuHarare neHighfield Zone, vaine vakomana vana Mupotaringa nevakomana vakazodzoka vachirwira muno. Zvaiva maziso medu, vakatipa ushingi. Family yedu tingati yekwamainda kauti yekwamutasa naNagwanzura, takaenda tiri 16. Munoziva kuti vana Muroiwa vaigara apa havana kudzoka, vana Phineas vakadzoka, vana Paradzai vanani, takanga takawanda mukati mehondo iyi. Zvino ndiri kutaurira vasara, uyo akapedza rwake. Murume uyu wangu akashinga, aisada kuona nonsense, aida kuona 8 points of attention dzichichengetedzwa. Akakuti tembera, simudza mwendo upore gopande, wotoziva kuti chii chakuitwa. Panga anga asingadi anomira zvisina kunaka. Taura zvinhu zvakanaka zvegwara remusangano kwatakabva nekwatiri kuenda, uye neutungamiri hwatinawo hwakanaka hune makeke kudai. Chinonzi kusununguka ndo zvamakaita izvi. Kwaisasunungukwa tiri muHarare kuti vakomana vaende kuhondo. Saka hondo haisati yapera, hondo yepfungwa yekuziva kushandisa yo reasoning capacity medulla oblongata kuti chii chiri kuitika panyika. Vana vedu havachazviziva. Zvino tinozviziva hedu. Sorry makomrades, ndine shungu maningi. Toziva kuti vamwe vanenge vachititsika vachidai. Yes, tiri bridge yedu. Hatisvike South Africa, hatisvike ukoko kumasvingo, asi bridge haridi kuraswa. Makomrades ngaachengetedzwe, Chimbwido ngaachengetedzwe, mubereki ngaachengetedzwe. Tiri kutaura zvakanga zvichitaurika nemukomana uyu. Mukomana anga akasimba kubva kwaAru, akantaurira kuti iwonoita stand kuna Nasari Mugabe, uya uite kuno dhuze kuno. Aipa advisory yakanaka, asi asingakanganwe 8 points of attention. Kunyanya kumaenda marasikirwa hongo, but isitarasikirwa kunyanya. Ndokutopera kwatiri kuno. Ndainangisa pepa list yemakomrades akatanga kutrainwa kutanga vari 48. Mazuva mashoma apfuura pasara 5 group iroro. Zvichira kuti izvo vakomana vadiki ndii mune chitsvari yezvino kuda kuti nyika ino yachengetedzwa. Uyu muzukuru wangu ane ndebvu dzanzina minista dai wakandipawo dzakanaka maningi, ndokutoenda ikoko ndokupfuura kwacho ukaona zvaakuita sezvangu izvi woziva kuti kwakutofamba. Saka chisarai muchiziva kuti iko nyika yakauya nana Mukoma inoda kuchengetedzwa. Chinodistinguisha mabasa a Comrade Michael is consistency to the ideals of the revolution. Chinodistinguisha him from the rest is the consistency, the dedication and commitment to defend, advance and protect the rights and interests of Zimbabwe as a country. Kuungana kwataita zuva ranhasi kunotiratidza kuti Comrade
vanga vakazvipira kudefenda independence nesovereignty yenyika yedu. Kuti tinge tiri pano takaungana zvinoratidza kuti ndimaunganidze aibata achisenza nevamwe zvakanaka. Zuva ranhasi tauya kuzochema hama yedu, tichichema hama yedu yatakafamba nayo mumusangano weZANU-PF. Asi hama yedu yatakafamba nayo yatisira basa rekuti tinofanirwa kudefenda ma-rights nema-interests eZimbabwe. Tinofanirwa kuchengetedza upfumi huri muno munyika. Yes, ndakaona mamwe anozviti ma-businessmen achitenderera muno macharamba achipa vanhu tumari tushoma, huku 500 200 zvozvitengesere munda wako, tochera zviwanikwa zviri ipapo, wosiya makomba ipapo. Handi investment iyo, exploitation. Tiri kunzwisana? Musatengese nhaka yenyu yamakasirwa nemadzitateguru. Musatengese nyika. Hongu mazuva apfuura taona vamwe vanoti kana vambofunga kutsvaka mashereni vomboataka vakuru venyika. Handiro gwara remusangano, especially for munhu anenge ari muCentral Committee anoatenda misangano yose iri kuprovince kwake, oatenda Central Committee meeting, oatenda conference, ozobuda musaga. Asi munhu uyu anga ane fora yekuti adiscase nyaya dzaari kuda kutaura. Ndio zvinoseparata vanhu vakadaro naComrade Michael. He remained consistent to the revolution. He remained forthright and aligned to the ideals of the liberation struggle. He remained vigilant and steadfast to ensure that by the year 2030, we have a successful, prosperous, upper middle income society. Nyika yese ine gutsa ruzhinji. Hongu tanzwa kuti kuno kuwadi takafambisa mabasa tungamirwa naPresident Mnangagwa nenzara yatanga tasangana nayo. Asi tanzwa kuti pane kagwanza kevanhu 925 vasina kuwana chikafu. Toda kuvimbisai kuti vhiki rino haripfuuri tinge taunza chikafu chinobva kuna baba Mnangagwa kuna President kuti munhu wese awane. Nekuti President ari kuti hakuna nzvimbo kana munhu anofanirwa kufa nenzara muno munyika. Comrade Mike Maendaenda vakatisiya musi wa 23 January 2025. Mukoma Maendaenda ndeve muno muprovince yedu, Manicaland vari vemuno maMakoni district. Tiri kunzwa kurwadziwa nekusiyiwa navo musangano, sekunzwa kutaura kwaita chairman unorwadziwa, asi government inorwadziwawo zvakanyanya nekuti kufa kwema-war veterans, varwi vedu verusununguko, kunosiya gomba ratinotadza kuti torivhara sei. Hatichagoni kuzvara umwe tigomuti war veteran futi atoenda. Iye tichamuda nebasa guru riri kushandwa munyika, riri kushandwa naPresident vedu vakatungamirira Dr. Emmerson Dambudzo Mnangagwa. Saka tiri kurwadziwa sehurumende nekusiyiwa naComrade Maendaenda.